Kutanga hondo na Tatalicious unozvivhurira a can of worms. Tatazodwa Mkandla has been exposed kuti drug dealer pamwechete na Chief Wenje vakataurirwa nyaya yavo yekunzi vamwe mapiritsi nekuti chavainacho mukondombera asi pavangoresponda chete aiwa Tatalicious abva angoputika nekutsamwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Tatalicious recently posted akati iye Chief Wenje chamuinacho icho ndo unonzi mukondombera dai makwanisa maenda kunoona vana chiremba mapiwa mapiritsi. Tatalicious ari kuvapa advice achiti iye paakatanga this journey ye HIV AIDS akabva tanga kunyepera vanga vari padhuze naye akati cancer makidneys ari kurwadza akatsvaka ma chronic infection akawanda wanda ekuti audze people out there, but then akazosvika paku accept that this is the situation that she was now in ndokubva angobvumirana nazvo ndokutanga kumwa mapiritsi, and now she's an activist and an advocate of HIV. Akataura zvakare akati Chief Wenje nyaya yekuti mushandidzane neZanu PF ndo kumwe kuri kubva makensa enyu hana kuuya here akarongedzwa mune iyo GD6, but anyway since imimi muchiti ikenza aiwa continuai dambudziko riripo nderekuti Chief makati tsepete mukakangamwa kuti kuri kudiwa makensa machine nezvimwe zvakadaro kana huri huchi chitorai mumukoko imomo mudye kensa yacho igopora. Manetizens auya ndokusapotana naye akati ichokwadi Tatalicious uri kurevesa pamaimba vana mai Weli muchishamisa kune vanhu vakawanda maiti zvichaguma neiko. So ndo mashoko guys ari kubuda, but anyway guys kana munhu arwara hatizotangi kubvunza kuti ko wakazviitirei ko wakazodini. Mimwe mibvunzo inongoregerwa iye ega munhu anosvika pakuzvibvunza kuti ko chiko chaiitika. Asi todzoka panyaya iyi kuti Tatalicious is it necessary to remind Chief kuti vakati tsepete hazvisi necessary zvachose, and sema netizens uye chero sekuru Galitos vakatouya vakati aiwa mukomana iwewe kana wanga wachiti tsepete iri kushanda why usingaendi, go ahead and continue tione kuti uchaendeswa here kuChina kunodrainwa zvinhu zviri mauri izvi if ever there is something like that. Why is it everyone who's linked ku party iyoyo bato iroro why achizongoita kadisease ikako kekensa vanatangiraivo vanganzi vane kensa? Asi emphasis iripo ndeyekuti mukomana hanzi anga achimanya nevasikana vemumabvuku uye kurara nana mai Weli. Guys zvinhu zvacho hazvina evidence, but munongoziva kuti Tatalicious dzimwe dzacho vanenge vadzidhiga kubackground. So Chief Wenje vabva vangoresponda vakati washaya zvokuita makuda kuwana vanhu nekuda kwemazita edu kwana wanzwa ita zveupenyu hwako haundizive hauzive kuti ndakatanga ndaita matesti api ndakazvitanga rini kweni zvokurarama nesocial media ita zvinhu zvako usiyane nevanhu nekuda kwekutaura kwamusina kuswera namba yangu unayo kwana unyare kana uchirwara nechako rwara wega. So Chief Wenje varamba kuti aiwa ndakatoitawo matesti inga 1 unofunga kuti nini nekukura kwangu kwese uku handizivi here kuti ndofanira kutanga ndanotestwa. Saka vakatotanga kuita matesti nyaya yekuti vakazongoburitsa havo information yavo kuti vanga varohwa nekensa pasocial media. Maybe it was unfortunate, maybe he was supposed to keep it to himself until he's done nema treatments ezvese. So Tatalicious ari kuemphasiza point yake akati vamutukudze chaivo pavakatanga kurwara vakangotiwo ikensa asi kuri kunzi vakashayikawo nechamachira ichi. Apa zvaanonyora zvinotoda akafunda kuti uzvinzwisise because hapana koma hapana full stop hapana grama zvinotoda kumwa brufen kuti unzwisise. Watonditaurira nyobvo so ina handitaure nchibhabhadzira kaini ngafuka ndinoda kuti accept matuzva uri kutaura uchiti une kensa. Vanhu vane kensa ndozvavanoita izvi waihura uchikwira vana mai Weli uchikwira zvikadzi zvese zvemupare mabvuku tafara zvemusangano waifunga zvinoenda nekupi andi wantokonya aura nditaureka nechinoda kunzwirawo tsitsi zvakaini kuti munhu umwe mapiritsi uchengete mhuri yako wakutonditaurira nyobvo zvinopa uchafa iwewe zvokuimbira iwewe tigona kuti unorarama zvikadini idzo nharo idzo ndo dzinoita vanhu nemukondombera. Uri kunzwa kunzi vanhu muzivi wenziri ndiye mufambi wayo tagara nazvo izvi tagara nadzo edzi todziziya idzi iwe kutoti kutotaurwa nyobvo hausati wakwata iwe ndo uchakwata iwewe andikuona wakakura astereki
kana yakunanara zvakwedzi maiwekani muchapera baba imimi kupera chaiko chaiko. Kana waudzwa munhu kunzoenda kuchipatara konguti maita basa queen rikaitiendi aunosi mangozvinzvirawo guys. So ndo mashoko aTatelicious kuna Chifuwenje dambudziko riripo nderekuti kana Tatelicious angotanga hondo dzacho aiwa zvingori nani kuti uzvinyararire usanetsana naye, because the moment you do so aiwa unenge watoita kumutokonya anobva atotanga kudhiga nyaya dzako pakuchiburitswa nyaya dzamabhishu eku mabvuku Tafara ana mai Weli vachizunza zvichienda zvakadaro. Then kuTwitter kwatanga hondo vanhu vachitaura kuti Zodwa mariches ake aya akatangira kupi, but Tatelicious abva ngoti way, don't sugarcoat the truth. Zodwa zangalewa mari yake ndeye ugebegebe haize straight. Udza vanhu chokwadi kuTwitter yakunzi X uko. Zodwa imhandu yedu uyu ndiye ari kubatsira kuti economy yenyika iparare. Udzai vanhu chokwadi ndini ndadaro. So nyaya yakatangira pakuti akaenda naDiamond Platinum achinomuratidza imba yake achitenderera naye. Vanhu vachibva kuona kuti aiwa mariches ari kumba kwaZodwa aya tiri kuti kuZimbabwe here uko kune vanhu vari kushaya kurarama, kune potholes kune chino chadaro. So vari kungoti ivo chingoudza vanhu chokwadi guys. So ndo pazuya Tatelicious akati Gina na Zodwa uyu vane drug cartel yavanorana, handitika ma-allegations aya. And nyaya yekunzi kwai wakangodiscover Travesi and you started a traveling company. Vangani vana ma-agents makuru chero vana Travel Start, vana Cheap Flights, vana chiche zvichingwenda zvakadaro asi havana mariches akakura seako aya. So semunhu ari kuZimbabwe vangani ko vanoshandisa site iyi kutravela. Pane anyora akati imagine being a woman founding and owning Traverse Travel for close to 2 decades, being at accredited office at the airport and CBD, huge contracts with corporates and government to arrange their travels, being one of the biggest players in the billionaire dollar industry. And then the most literary trolls come on X and ask, what's your source of wealth? Some Zimbabweans are generally anti-business, anti-hustle, anti-enterprise. They don't want to be rich like others. They rather have people be poor like them. Anyway, read the comments and learn that success will get you judged harsher than failure. So ndo pabvira nyaya yacho Tatelicious but aiwa inini guys handisi kuzvibvuma kuti Zodwa anongoshandisa Traverse nekubhukira vanhu maflights bodo. Ane zvaanotoita, and she's also part of money laundering. Vanobva vada kutiita vana zuze zvekudaro vachiita mabasa ekuwacha mari. Tiri kuziva kuti chikampani chake ichi chingoriwo chifront, especially if that Traverse is the only businesses she seems to own. Aiwa guys, chirigai vamwe ndo vari kuti ndijezebhewo, vamwe vachiti aiwa Queen munaro gistero same. So guys, those are masters ezvi Queen Tatelicious vangoti since Zodwa akatanga panyaya dzanasakile dziya kuresponda nekuda kushamisira aiwa vari kudzidhiga nyaya dzake. Tichange tichingokupa zvizere guys. Masters muri kubvirawo.